Citizen Coalition for Change Triple C Secretary General Senzo Chabangu has allegedly been flown to India for urgent medical attention amid reports that he is suffering from colon cancer. Zanabina mashoko kubuda panguva ine social media chiti aiwa Senzo Chabangu zano yapedza naye. Panguva ine paononekwa kunzi Chabangu has been airlifted aiwa to India for emergency treatment after panguva ine onekwa kunzi utano hwaChabangu hausina kumira zvakanaka. Pauyawo pachinda paretwa nevanhu zvinzi aiwa zanu yapedza naye. Not subscribe or like on the bell icon. Tipina mzimu aimobudanya mchinzi. A well-placed source on Tuesday indicated that Chabangu was airlifted about 2 weeks ago and is currently receiving treatment in India. Questions about his health have lingered since October 2024 when he was rushed into intensive care in Switzerland after collapsing while attending the 149th Interparliamentary Union IPU Assembly. Chabangu had traveled to the event as part of Zimbabwe's delegation led by Speaker of Parliament Jacob Mudenda. Despite the fresh claims, a senior Triple C member in Masvingo dismissed the reports, insisting they were false. This story about Chabangu being sick is nothing but pure fabrication, said the official. Domashoko arikubuda panguva ine zvinzi aiwa Senzo Chabangu has been airlifted to India kuti anosika emergency treatment. Topinda makomenzi anobudanira achiti ngaafe mupurwa, manopinda achiti ngaaende kuPari, mumwe kuti ngaaende kuPari renyatwa instead yekuti anosika treatment kuIndia. Mwanopinda achiti haana basa uyo, anopindawo achimutuka. Mwanopindawo achiti uyo hatina basa naye. Mwanopindawo achiti rest in peace in advance, no mess no like life abawambe. Mwanopindawo achiti ngarife iro harina kana basa zimusoro bhangu. Mashoko arikubuda toko pamusoro paSenzo Chabangu nyatsoratidza kuti vanhu haana akirwa havamufariri nokuda kwezvaakaita aiwa kuuya achiinstalla aiwa ZANU PF nekurikula makanselas eopposition akanga aelectwa nevanhu. Pera comment section medu mudzimafunguro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. So subscribe or like, chat on the bell icon.